Hi guys, welcome to T Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutendera pasocial media. Nyoka yemabhunu akasungwa kuSouth Africa zviri kunzi haanga asina passport. Munongoziva mega nyoka yemabhunu naBombshell Blessed Geza vanga vachirana inonzi Anti Mnangagwa vachidedzera kuti hapana zva2030 ED must step down with immediate effect. A Zimbabwean national Wellington Masiwa, popularly known as on social media as Nyoka Yemabhunu, has been served with an international warrant of arrest in South Africa by the Zimbabwean government today. The warrant states that he has an outstanding fraud sentence to be served in Zimbabwe. Masiwa Nyoka Yemabhunu was first arrested by South African police on 13 April 2025 on migration charges. Has been in custody since then. The South African authorities charged him with contravention of Section 49(1) of the Immigration Act of being found in South Africa without a valid visa or permit. He appeared today at Randburg Magistrate Court to answer to the immigration charges, where the international arrest warrant was served. In court today, his bail application could not be proceeded because he produced a Zimbabwean birth certificate and an identity card with a different date of birth from the one on being used by the Zimbabwean government. South African authorities said the Zimbabwean Masiwa produced fake document. Vari kudedzera kuti zvinhu zvakina hazvisi kumecha, saka tinoti fake document rakaproduced nani naNyoka Yemabhunu. The case was postponed to 9 May 2025. Masiwa Nyoka Yemabhunu, who ran a popular anti-Mnangagwa WhatsApp group, has informed his lawyer that the fraud charges is a race to extradite him to Zimbabwe, then use the judiciary there to imprison him for running the anti-Mnangagwa WhatsApp group from South Africa, according to his lawyer. I'm sure mazvinzwira mega Nyoka Yemabhunu anga ane lawyer lake raudza kuti iye zviri nani ndigare zvangu kuno kujeri kuSouth Africa, because ndikangoendeswa kuZimbabwe ndichanorohwa kutange ndichafa kana kutourayiwa. Saka vari kunyepa vachiri kuti inini ndine kesi ndakaita fraud. Zvenhema nongoziva mega ichokwadi, inhema dzega dzega ndo zvinoitwa neZANU-PF ED zvigananda. naBlessed Geza ari kunzi ane fraud case. Muri kuona kuti inhema dzega dzega ndo zvavanoita. Saka parikuita kuti adzotswe kuZimbabwe vagozotiratidza kuti munhu anotaura zvakashata pamusoro papresident anoitwa sei, kunonzi kuvhundutsira vanhu kwavari kuita. Saka ndo nyaya iripo guys. WhatsApp groups run by Nyoka Yemabhunu have now been hacked. Vakuita zvinhu zvepopiro.